Sekuru makati. Aiwa ndiripa makati ya Musoro wangu. Tiripo patokupisa chete. Baba kuri kupisa. Aiwa zvichaita. Handitika. Nguva. Unoona zvinoita ka. Zvoti vanhu vambaudze mwe secret. 1960 kwakaita nzara. Handitika. Uvati plus 10. Unoona mafambiro akaita chinyi nzara. Igore nzara inona kunaona mhepo dzakaipa dzakaipa zvine mwaka nemazuva. Handitika. Tinotenda. Vazukuru vari kunze vari kubatika here pamanzi maWhatsApp ko nemavideo ko. Vari kufona. Vari kupindura foni yedu tine dambudziko kuti vanhu vedu vakawandisa. Tine dambudziko rakakura kwazvo rekuti mumwe anotadza kupindawo mupindawo kwose kuri dambudziko ndoona here aiwa no problem. Tikukuona tikukuzivai. Tichifamba hedu mbichana kufamba kamba imhanyeka. Handitika. Ukaona zvinhu zvese zvichingopfa kuza kuti kwasvikuenda kumberi zvichaita sei zvichaoma. Handitika. Patakapedzera kuya takauya nemuzukuru wenyu Jane achibva kudombosha vachief Chinamhora vachiti zuva rega rega randiri kumuka kubva 2018 ndinomuka ndakagerwa bvudzi ndokuya kuno ndokumubatsira ndiri kuona zvakare nhasi adzoka mudare. Mambotaura naye? Handisati ndataura naye zvake. Ndichanzwa kuti achati kudii. Chekutanga ndinoti kumhuri yeZimbabwe pasi rese rino vanoona Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo havatenge vanhu. Ena handitenge munhu. Ndiwo mari chindiwana kubi kutenga munhu. Unonza mwana achiti Sekuru Kanengo aiwa zvevazungu. Isi tinoita basi sezvazviita. Ini asati ndataura naye rega atitsanangure kuti zvakamira sei pamushonga yatakamupa kuti pane zvikuitika here otitsanangurirawo. Handiti. Zvino kana uyu makamutenga akatotenga inini. Nekuti akauya nekwandiri. Handitika. Vanzvadzi Jane. Makadi? Tiripo kuri sei kumba? Handitika. Ndakanzwa ndinhasi yenga kuti nezuro mavandifonera muchiti mazuva anga akwana. Ndine zuro handiti. Ndakataura kuti tinonosangana kwaSekuru Kanengo. Handiti. Mapiwa mushonga naSekuru Kanengo zvakazofamba sei? Ndinotenda chose kuti ndapiwa mushonga naSekuru Kanengo. Vakandipa 1 week kuti kana uchingoenda after a week wobva wadini wadzoka. Ndinotenda kuti zveshuwa panhau yekugerwa. Ndikamboti pamwe mafanisi. Uri musi ndakasvika ndakanogerwa. Vandadai. Saka pamakore ese nyangwe ndapa stage rakadai bvudzi. Raitongooneka kuti rakagerwa kubva apa paye nosvika apa. Asi tofunga kana makantarisa. Handina kana saini kana yekuti uudze munhu kuti ndodambudziko ranga ndinaro. Tikaona zvakaita sei zvakanchinja zvinoti kana murume wangu akatofara kana ana mebhi vangu nabangu rangu andogasana navo vangu vachonditi kuinga maistalini inga musoro wenyu watoo munhu wani. Tikati kuti kudaro tikanzaiwa zvinhu zvatochinja zvimusoro wenyu watoo raiti. Saka ndangoti aiwa Sekuru aiwa vakandibatsira chokwadi. Vanhu vemusoro aiwa ndakamira vakamiramira tisingazivo zvimwe zvishuwo zvezvimwe zvavakati ndinoita maererano nenhau yemwana. Ndo zvimwe zvishuwo zviri pakati pomwoyo wangu kuti dai zvazadzisa zvakare sekutsanangura kwavakaita kuti go back to sender. Uyezve vanhu vavo vachasvika kuya pano vega muashedze asi ivo ndovachavega papi pano. Saka ndo chimwe chishoro chandinacho. Handitika. Ndinotenda chose. Saka maningi nanyu makaudza here kuti vaimbofona vachiti mukoma wedu ari kumuka akagerwa bvudzi. Ndakazoti wena nditaure nemunhu asiri murwere ndoda murwere wacho. Makavafonera here muchaudza kuti honai kuno kwaita minana kubvira nezuro kusvika nhasi. Ndingomudza kuti awo zvinhu zvine change. Ndingangoti munini wangu everyday anondifonera semunhuwo ndinomborwara pano nepapapo nenhau dzedzo kuti pandakashayikirwa nemwana ndikatokanganisika mumwiri wangu. Saka ndingangoti everyday anogara achindibvunza uri sei. Saka ndisingazivo izvozvo ndiri kutoshamiswa kuti asi kuti ndo nhau yacho yekugerwa musi wemandoro sandi ndakatonge ndaona munhu wechikadzi so. Saka munhu yakazotonga achinja vision kubva tonge murume but ndairota asi chiguno ichi chechitu ichi chakandipa pressure yekuda kutonondidzvunga pai
pahuro ndobva ndamuruma munhu iyeyo akachema kwandorumire ndikati koongoda undidyungire zvoshuwa musi wemande iwoyo mande chipiri ndikamuka nyama dzangu dzichirema dzichirwadza huro yese musoro pachesti pachirwadza asi kuti munhu angada kundidyunga asi kuti ndiani nhau nemusoro wangu asi angada kundifire kuhope zvoti nanhasi so ndine mubvunzo kuti chii chakamboitika ndakaudza madzibaba akati pamwe mafanisi ndikati aiwa asi mafanisi pando zvandeterese zvaitoitika ndatonyatsoona munhu achidyisa chigunhu zvine puresha zvokuti chinge chakutosvika pasi ndamutsenga chigunhu ichocho akachema akati kunditsengerei tikati kuoda kundidyungirei saka ndinotenda sekuru kuti aiwa makamira nokuti ndandachiseko chenyika kungofamba kudai konhemi musoro wenyu kungodai eno zvekutopfeka tiri kutopfekerawo kupisa kana makati watinoshuta ngakutorowa kono zvokuti doro wakati apanenge panzi gomba rekugerwa kudai kuneto nezvimwe saka aiwa ndinotenda saka mamunonamata navo havana here kuti takakuona ika zvino makubuda maakung'anga pari zvinezvo handisati ndawana ambondipa nhau idzoti pamwe sekumusho amen asi vamwewo chichi haya vamwe nongo aitoti aiwabatsirwa nekuti dambudziko kana riri pamunhu unoda kuti ripere pane kuti urambe uri padambudziko saka ndiyo nhau yangu sekuru aiwa ndinotenda ndakushuvira nhau iye yamakataura yemwana kuti zvakamira sei handitika sekuru muzukuru achagerwawo mabhabha abuda basa makambonzwa here kunzi vanoverenga bhaibheri shoko ramwari vanotanzi kuna Johani 9 kuna vanhu vakaonobvunza kuti naye Jesu kuti munhu aberekwe riri bofu kutadza kwaamai ake here kana kutadza kwababa wake Jesu akapindura akati zviro kwazvo ndinoti kwamuri izvi zvakaita mabasa aMwari kuti aoneswe munhu ane simba anosvinudza bofu munhu ane simba anoraramisa munhu vakaremara iri harisi basa rangu basa rasekuru Kanengo ndo vakaita basa rawo zvinhu zvakafamba zvakanaka nhasi uno ndanzwa kufara kune vanhu vakawanda chaizvo vauya kumawhatsapp calls vachiti sekuru Kanengo nyaya dzamuri kubvisa dzimwe dzacho dzirikudhurisa tsitsi tine musikana wemimba uyu tonoda kuti tumubatsire tumupe mari ourigwa nemubo wake tine kamusikana akake satanism kokutadza kutaura kaikai toda kuti kabatsire nekuti vanhu vakunzvera mabasa akuitwa nasekuru Kanengo zvikuvafadza nekuti nini basa ndiri kuita sezvazviri basa nemazvo ndisaka ndichibvunza kuti munhu wabva kupi handitenge vanhu ndinongoita basa rangu nemazvo mamira akaita zvinhu saka kune andifonera zvakanzi sekuru ndoda kuti ndibhadhare ndivape mari vanhu ava vabatsirike mukurarama kwavo saka zvakungofanira dare nemuzukuru wangu iri taimuitira basa ina handimuzive kwaanobva ina hasatambotaura naye asi tangoita kuti Mwari nevadzimu chiri pandiri ndo chakabatsira muzukuru hakusi kuti kudini ndikafambe ndimbiri kuti ndindaita basa raiwa mhepo iri pandiri ndiyakaita basa ndo mashoko avo handitika vachitaura muzukuru wenyu ari kuti home tinotenda ndakutogerwa makati andinotodawo asi ari kuti ndichine chishuviro chokuti zvinhu zvakaparadza mwana wangu akafa zvisina tsaruka sekuru ari kuti sekuru zvino ipapo pachamira sei ndisaka tokuenda mberi nebasa asitamira chekutanga tinopedza dambudziko shuviro zvokuti kapauro bosi uyu akatopararaka akatofa nditika saka timboita mupenyu ari kuramba zvakafanira pakaitika accident pakafiwa nevanhu vakawara vachiboya maambulensi notanga kutakura munhu ari kutandazika ari kufema kuti anobatsira bosi uyu afa pasina chichabatsirika saka indafanira neambulensi ndisaka takatangobatsira kuti dambudziko rake rekugerwa musoro rimbotambudzika tozotanga kuenda kune munhu akafa kuti ko ndiani wacho akazouraya ndatenda amwe mashoko makuru iwayo handiti wanzwa here muzukuru wasekuru zvataura nasekuru aiwa ndazvinzwa sekuru handitika sekuru atirega titange tatapedza dambudziko riri pauri sezvo rapera kudai taakuenda pachikamu chechipiri handitika une mamwe here mashoko ekupedzisira kuna sekuru mashoko angu sekuru ndeyekuti ndiri kutenda chose shuviro ndeyoyo yekuti shungu hana yangu ijeke ndigutsikane kuti chii chakamboitika kumwana wangu sekutsanangura kwenyu
kuti kana zvichiita kuti vachaya pano vaiye vaitora bvudzi rangu zvichaoneka zvega sekutaura kwavo makamboita musuwi. Zvese izvozvo ndo zvandikushuwira. Saka ndisingazive kuti pandikazoenda pamakanditende munobatsirwa vakandita unozuva katatu. Saka hamene zvakamira sei. Zvakanaka ndisaka ndisiita basa kuti zvinofamba zvakanaka. Ndoda kuziva chechi yamainamata kuti atomuna mwana anozoti tomusekuru Kanengo wagona vatenga vanhu. Ndoda kuziva chechi yamainamata kuti mutungamiri wechechi yenyu ndiani. Zvangu zvasowira acho kapo chechi kaikangodzirwa haifiri dzinonzi Roma ndo iripo iri. Ndinoenda Johani Masowe chishanu ndatenda emadzibaba ndiri kudombosha kwachina. Zvakanaka. Kuti kuna mwana anozobvunza kuti ko vaitora sekuru vainamata. Kuna mwana anobvunza vari kuona. Ndinoda kuti vanyatsogutsuka kuti aiwa sekuru Kanengo vari kuita basa nemazvo ende vakatumwa. Asi ndapedza ndichiri makore 2060 tichiripo 2060 tiripo. Handiti aiwa tinotenda. Ndatenda. Chengeti wedu, emuchengeti wedu, haleluya, emuchengeti wedu, chengeti wedu, chengeti wedu, haleluya, emuchengeti wedu, emuchengeti wedu, emuchengeti wedu, haleluya, emuchengeti wedu, muchengeti wedu, muchengeti wedu, haleluya. Ndingati dambudziko ndakambotitangei ndiriko kumusha makore ndo andakanganwa zvangu kubva rapera. Rapera ndobva ndarorwa 2018 kwandiri kugara kudomboshawa. Kubva 2018 iyeyo kusvika up to now handina musi wandinoti handigerwe. Ndinogerwa pakati pemusoro apa pakati pemusoro pesa pamuri kuona apa ndogerwa side riseri apa pamuri kuona apa zvokuti ndiri munhu ndinoenda kupostori yeJohani Masowe chishanu. Ndambozama kupiwa minamato asi ndaona zvaramba kuti nditi ndinoti ndikagerwa ndinoriona pasaidi kana papiro bvudzi handirioni. Ndinozongona ndagerwa kana nyika ichitongokanikwa kuti ko matsigeiko ko chiko indotozongofaridza neurema kutogara neheta hakusi kuda kufaridza urema hwekugera. Ndo dambudziko rangu. Richitanga ndoda kuziva pamata muchainzozagorera zvakatanga asi pazvakatanga muri kupaziva pamakamuka makaona zvakaita sei? Ndikangomuka ndichiona kugerwa pakati pechipanda apa pazvakatanga ndobva ndandibatsirwe zviva zvapera. Ndazororwa kumba kwangu kwandiri kudombosha kwachinamora ndopa ndikangotanga futi kuita sei kugerwa nonani stop kana dai ndikatogerwa nereza ndambopiwa minamato gerwa ine reza amai ndogerwa nereza bvudzi rese pamwe ndopisa ndodini ndotedzera zvandinchiudzwa asi still richingomera chete unotorona mapinda futi reza zvokuti kana dai rakatozokura nyange zvariri muri kungondo unoti ndakaita sei ndikagerwa ipapa pakati apa kubva apa kusvika apa ndogerwa kubva apa kusvika ipapa. Saka zvinhu zvirikutondishungurudza kuti ndodii ndambozama kuita zvandanyifungawo zvemunamato zvaramba. Saka ndati agendiuyo kwamuri pamwe mukakwanisa kundita sei kundibatsirako ndoziva kuti riri kumbotorwa nani zviri kumbofamba sei kana zvibuda pachena zvibuda pachena nokuti zviri kutondishungurudza upenyu hwacho huri kutorwadza. Mati mimi parakatanga makanga musati marorwa handiti kwazvakatangira maigara nani? Ndaigara naambuya. Ambuya amai vababa. Amai vababa. Makavaudza kuti ambuya ona zvamuka ndakaita bvudzi? Vaitozviziva. Ndichitovaudza vachitoti zvinowodi muzukuru sinzi ndova ndaenda nawo kupi kumasowe pamba ipapo. Asi pamazuva iwayo ndakamboti batsirwei nemumwe musikana aita zvenguo tsvuku so vandabatsirwa. Ndichingobva ipapo handirambotora nguva refu ndibva ndarorwa kwandiri
ndaroorwa ikoko zvinambomira kusvika up to now. Saka gogo ndaingopura ndichinovapo zvichemo vachingozvino nhaye muzukuru, saka ndingaita sei? Saka gogo vangu vakasvika kushaya, asi kugerwa nyangwe hakusi kumira, nyangwe ndiri kumusha kwandakaita sei? Kwandakaroorwa. Saka ndatamburawo kuti ndodii zvaunenge uchiudzwa zvacho chozoti saka ndobata zvipi. Tichienda ipapo pane zvamuri kudzwa pamakatanga kumuka makagerwa bvudzi muina guku ndokuenda kune madzimai nguo tsvuku yakuti akubatsire, vachikupai tsananguro vaiti zviri kubva nekupi? Ipapo havanokwanisa kundipa tsananguro, vakangonditendera muno vakamuna mato, makaita sei? Makanyarara. Vanda vakamuna mato yangu ndobva ndaona zvazvagamuka. Saka ndazoroorwa ndopa zvikatanga futi. Saka chiri kundinetsa ndechoti mandakaroorwa kana dai ndakaenda kupi kana ndikaenda kupi, munenge ndine muchingodzwa kunzi amai muri kuramba nhau yekumuka ndoiri kuita kuti mutorwe bvudzi renyu. Ende ndisingazive kuti ndizvozvo here, ndine dzimwe hope dzandotoroto vanhu vepamusha pandakaita sei? Pandakaroorwa. Saka ndisingazive kuti chinenge chiri chokwadi here, asi pese pandafamba ndonhau dzinenge dzichita sei? Dzichitaurwa. Saka zvinhu zviri kutondishungurudza kuti saka ndoita sei? Saka sei munamato yacho iri kuramba kubatirira? Zviri kureva here kuti vanhu ava vari kuona munamato yekuti haina simba voramba vachidaro? Tofunga ndiri pamusha ipapo, sandakugara ndega, ndakati honai zvandaita izvi. Ndakakabva vanditi kweiwani kuchechi kwenyu, iwani muprofita wenyu ngana anozvita anogona wana atadza nekuita sei? Kuzvipedza. Ndomhinduro dzakandiita sei? Dzakandipindura. Saka dambudziko rangu izvozvi nderekuti wakatanga kuvava musoro iwo, ndinoswera ndiri pachipisa papapa pakatapa, ndinoswera ndingori pachipisa pasaidhaiwa hapana zvinoitika. Asi apa zvokuti mukatadza kunyatsonzwisisa unotonzwa kunge pane chiri kufamba so, zvoti ndinotomboti chii chikumboitika, asi ndisina anondipindura. Saka ndoda mudziko rangu. Murume hamufambi naye here kuti munonzwa kuti? Murume wangu ndinofamba naye munhu wangu. Mese murume Johari Masoro? Murume wangu hangu haende postori, asi anozvinzwisisa zvekufamba. Anenge achingodzinzwa tsananguro, asi anenge asina chekuita. Saizvozvizvi ndiri mudambudziko rekuti inini pandakaroorwa ndandine vana vangu 2. Pavana vangu 2 ndobva ndaine mwana wangu 1 musikana uyu. Tofunga ndainaye musikana ndikagara naye kwemakore kusvika pari zvino. Musikana uyu akangorwara 3 days, akangoti ndiri kutsva musoro September last year, first week yawakavhura chikoro. Saka akaenda kuchikoro zvake musi wechitatu, chinobva ngomuka mama musoro wangu ndiri kutsva chini. Saka ndikangofunga kuti pamwe maflow ari kumazuva ano, vandatonomutengera mapiritsi vandamupa, vandamunwisa malemoni zvezvokumudonza malemoni, tikati pamwe kuda maronda, tikati sinzi turi masowe akura zvakaita 9 years. Obva tarara kuseni, tobva taenda kumasowe kuseni vandasiya mwe mudiki namego. Taenda kumasowe vandavaudza hope dzandandarota dzevanhu vandandaona, hapana chakatsanangurwa. Ndokubata yatinoti ndasaiye ndokuimba hosana ndokupedza, ndokuenda kunoimba Gabriel ndokupedza, ndokusumuka. Kati geni chinoona mwana wangu ati mama rigeni ndimbonorara. Pandikanoti wini akatadza kundidaira, wini anga akubuda ropa munhu. Saka nguva iyoyo ndobva ndasheedza vakuru pamasowe, kubva vaedza kumubatsira kumupa minamato, endai naye kumba munobikira poriji chibhari state yanga rizvongo saiti. Vananzi chimhanyai naye kwamakombe mwana. Vataenda naye kwamakombe mwana, obva anotestwa zvese, obva onekwa hapana chirwere. Kanzi kuti ringave dambudziko rei, ine handazoti Satani atonyangira. Vandangosinzi pamwe kuda ndaya kuchipatara, pamwe upenyu hwamwana wangu hunoenda mberi. Ndikagarako musi weFriday yoyo, Saturday, Sunday, Monday mwana achishaya. Hapana chirwere chakabatwa. Saka zvinhu zvikundirwadza kuti ndodii. Saka ndazofamboona madzibaba angu, iye murume wangu akandiroora. Tsananguro dzacho dziri kundidya mwoyo, dziri kundirwadza. Kuti pese pandafamba, nyangwe ndina madzibaba, nyangwe ndiri ndega, ndiri kunzi mwana akasvika pajana musha mama akaroora.
aida kutodyiwa ndimi nekuti muri kunzi makangwarisa. Saka bvudzi renyu zvakare muri kuita sei? Muri kutorwa bvudzi. Saka vakazongoti gate 1 tidye mwana. Saka shungu dzangu dziri kuti kana zvichibvira ndoda kugutsikana nekuti vacho vandakaudzwa vanotone kutaura kwavo kwavari kutaura kwokuda kutorwadzisa ini kwokuti isusu mutorwa haangadyiwe nemutorwa here. Saka handizoti hazviko here zvokuti mutorwa anodya mutorwa. Saka mwana wangu ari kundirwadza zvokuti nguva zhinji ndinochema, ndinodonha, ndinotombogwinya ndega. Izvozvo ndandisipo. Ndakati February unozo ndanitomborwa sisi vangu vakambonitora kuti haumbonyaradza ndimbokunyaradza ndakadzoka zvinenge nani asi musoro wacho ndikangomufunga unondigwina ndinotombodonha nyaya iripo. Saka even pamanga muri kumba kwasisi wenyu maingomuka makagerwa ndaimuka ndikagerwa vakatokanuka umwe musinda ndakatogerwa mushe tatoti gendurohoka ladies kangu muhorido zvatomboitwa ngemire ndakati kamuna tiri kuita sei iri kushanda akati nemainini imi ingazva zvakatoma ndadai akoma kana ndichitaura munofunga pamwe ndikuita sei ndiri kunyepa ndo mararamiro angu ndashozoti ndoita sei mainini ndokumbonzi atiende kuchechi kwedu kuentime message ndokuenda but still handina kumboona change zvakaita sei yazvakaita kwandiri kugerwa kuri kungoramba kuchienderera ndoda ndatozodzoka vanotengwa ndotogera pa2 days here handisibe. Saka ndoda mudziko rangu. Kumusha kwenyu ndindamudziko raminare unkwe makarorwa hamuna here kumbobatanawo semhuri ndabvambiti sisi vangu ndikwandanga ndiri hamuna mbere yekumbuti munun'una mukoma vanzvadzi unaida mudziko ndokusangana naro zuva nezuva tadi kuti timbofambawo semhuri timbonzwa kuti ochi zvinobuda zvichinzi zvakaoma kuzvitsanangura nhau iripo ndeyekuti isusu hatichisina ana baba naamai gogo watandasara navo ndo vakashaya tangosara tiri vana. Saka sisi vangu vanga ndiri mwana womukoma baba vangu akatororwawo kumba kwake. Saka vandasara navo vacho vandinenge ndichiti pamwe ndingataurira tofunga mufamily medu hapana vamusha medu vandinonyatsodza nevangu hapana asingazoti ndinedambudziko ripi ndinotombina ndichivachemerawo mufungewo nemusoro wangu asi nenyaya yekuti kubhirivha kunodini kunosiyana through machechi. Mumwe anozviti nini zvemapostora handizvikwanise mumwe anongoti ashinga yambuya muchingobatsirwa zvinoita saka handinokuchemera. Saka ndaiwo kwamuri kuti pamwe mukagona kundibatsira iniwo handisi munhu ane mari ndiri murombo. Saka zvinhu zvakatondiomera kuti ndodii mhinduro yacho ndeiwana kopi. Saka ndiri kuchema kuti kana zvichibvira zvichibatika ndoziva kuti nhau yangu iri kubva apa. Kana zvichidzokera kumunhu ari kundigera akadya mwana wangu zvodzokera ndiri pakati pekuchema parizvo. Saka ndo nhau yangu. Kumona madzibaba kana vachivaka minamati vanoti dambudziko iri richazopera here kana kuti vari kutochi ko ndokutaura kwavo asi unongochina kuti hazvikuita sei hazvisi kupera. Tarisai muno kuti ndati kubva 2018 pandakarorwa ndingorimo masoika ndinotori munhu wekuti ndinotoimba zvokuti kana vanoridza ngoni dzinobuda asi tsananguro dzacho dzenzingoburuka izvo mwana wangu akatongofa handina kana chandingati ndakaudzwa chakabatika ndinganyepi kunze kwezvo rimwe wiki titori pamunamato wakanga uripo tangonzi vanhu endei pamuprofita wamunoda muchinzwa kuti zvakamira sei ndopane muprofita akanditi amai ndaona maedzwa ndaona marwerwa mwana nezvishiri mazotadza kunamata zvachose kana kudii asi ndaona maedzwa mai ndikatoti ndokumbirawo kundiso tikanzi kundiso handingakupei endai munemba husana mazuva 3 nevana venyu ndikati ndizvozvo ndibva ndanovaka sei sekudaro asi hapana sesvondo rino wiki rinouya mwana wangu achifa. Saka inini ndapasa wakasvika waona munhu auya kunoka ndichimbovimba nenguo chena yacho nemweya kuona munhu auya kuno kupererwa ndochino ndichokwadi ndakapasa mandiri kunyika.
pazama chaipo. Handitika. Right, ndanzwa muchiti dzimwe tsananguro dzakauya dzakamboti amaita zona matadza kunamata mapindwa pakuedza. Zvino ndo pamasvika Ndutona ndo pandasvika. Nekuti kana mwana angorwara 3 days ndiri kutsva. Vechipatara vakazama. Vakamubata vakadii doctor akauya akamubata asi mwana akaripa. Kuchi zvese vakona mwana ari right. Asi mwana akangoenda zvakaita sei? Zvakadaro zvokuti ndikazodemba ndikati asi kuti dai ndangowana pfungwa yekuti dai ndangoti wasiyai mwana wangu ndidzokere naye ndamhanya. Ndakaudza hama dzangu, ndakaudza baba vake. Asi chandakaona nchokuti panguva yandakaudza vanhu kuti mwana arwara aita musoro, vanhu vakangofunza kuti pamwe musoro. Havana kuzozvita sekuti mwana ari kutonofa. Hanzvadzi dzangu, vanin'ina vangu, vanasisi vangu, baba vake, hama dzavo. Baba vake musoro kuti vada kutouya. Ndo musoro akabva ashaya mwana. Tichibva tangoudza kuti mwana aita sei? Ashaya since kuri kudhuzoni kumba kwedu. Hanzvadzi dzangu tichibva dzaendoone kumba kwavo. Tichibva dzanoudza tsano ndoda mudziko ratipinda. Kubva wangobatana, kubva wauya nemotikari yanzvadzi yangu, kubva wauya kwamakombi. Newe masowe ivayo kubva wangoungana. Kubva tatakura mwana wedu, tanomigira kumba kwa baba vake kwachiveso. Takachaka. Homukuma yako ndiri. Maudze here hama kuti inini nidambudziko rangu kai ndakunoona munhu anonzi Robert. Inini ndinganyepi. Kuti nditi ndine wandaudza handine. Inini nemurume wangu tisi tine dambudziko rekuti ita sei? Nekuti kana dai wakaudza munhu kuti ndakuenda unongori kudzoka kuti alright. Inini ndine pain. Nezvakaita sei? Nezvakaitika uye ndine pain. Nezvikuitika panyama yani? Nyama yangu kuti ndinotorwa bvudzi. Handizivi kuti kuenda kupi. Kana iri 50 kg pamwe yakutozara. Saka inini nyaya yangu ndekuti ndida kunzwisisa kuti riri kumboenda pai. Ari kumborotora ari ani. Chii chakamboitika kumwana wangu. Ndo nyaya yangu. Ndabvunza mubvunzo nekuti handidi kuti imi muzovengana nehama pamberi apo. Nekuti vamwe vanozoti wakambodi kutitaurira. Takazokuona wakungobuda pasocial media isaona mubvira waita sei? Watitaura tingadai takazama 2 kana 3. Tosandateka ndinzwe mhindurochi kubva kwamuri. Ivo mhinduro yacho yamunenge mandipa naivo vabva vaita sei? Vabva vainzwa kuti imimi ndiri mune dambudziko. Uye zvakare nemurume wenyu. Ende hapana zvakare murume wenyu asingati sei? Asingazive chi? Vazhinji kumusha pamwe vanga asingatoziva dambudziko rangu ka. Ndere vanotogara pamwe na South Africa. Nevamwe vanogara kupi asi kuramba vari muvillage remushamanda zvaro. Hanzvadzi dzangu kubvira pamba pedu chapo pandakazvarwa. Tina hanzvadzi dzedu 3 vanoziva dambudziko iri. Togoendawo mufamily medu ndine hanzvadzi dzanguwo vanotoziva dambudziko iri nana baba vanguwo vanoziva dambudziko rangu kuti vanotombonditi fodai madai ambuya ingorambai muchishandirwa but hazviswi pera. Kana dai vakazozvionawo asi ndinongotara kuti inini kuti ndiuye ndiri kutori padambudziko rekuti zvakatooma musoro ukatanga kupisa ukatanga kuvava ndinotomboti madzobaka ngendimbosorowa ndogara pasi ndoita zvauri kuda ndotanga kukwenya pachipisa saka ndazvozvoti ndodi saka ndayakuma handiri zvino makamboenda kuchivanhu kuchivanhu hamusati zvinoendinendesa vanhu kuchivanhu hamuzoti vakandin'oresa inini zvokutong'ora ndo zvatopo nekuti inini ndikuda kutsvaga rubatsiro kubva kwamuri. Postori yacho kayandavimba nayo iyatadza ukatopiwa muna matonzi ndanoshandisa zvinotoita vari kutoona kuti howaenda uku votouya vakaita zvokuti mega munoti henaro. Ndinogerwa zvokuti apa para kutongera kuti akapfumbira nditika asi tofunga mega mukunyatsozviona kuti ndinotone mutsirendende chaiwo usu saka handizoti tiri kumboenda kopi saka unobatsirwa chete mangwana acho unotomuka riri wese kana kutotiwo mangwana ndiri kutoenda kumasowe china ichocho unomuka vanhu uchisvika kumasowe kuya handiti tinosunga madhuku edu marefai tema uchasvika uchibvisa heti nei madzimai
vanhu vototanga kutondikanuka vanotosekawo vototanga kutoseka vototi mungaseke zvenyu hakusi kuda panobva patarwa nyaya yekuti mukutadza kunamata ewe but ndingatadze kunamata kungoti Mwari Baba ndotadza kunamata ndaita sei handiti saka ndozvozvaka ya no ndo ndabvunza ipapo kutira kuti tibva tapajekesa asi ivo vakuru vekumasowe hamuna kuvaudza ini kuti ini ndakumbopeta magemenzi aya ipapo ndinanyeka handina kumbovaudza izvozvo nekuti chechi ndeyamwari kuti kana dai ndakavaudza ivo vandosada mudzoko rangu kamasowesi vamwe vacho ndivanenge vachitondibatsira saka ndinganhingirikini ndoita se muchengeti wedu muchengeti wedu yemuchengeti wedu hariru hariruya yemuchengeti wedu muchengeti wedu muchengeti wedu hariruya yemuchengeti wedu yemuchengeti wedu yemuchengeti wedu hariruya yemuchengeti wedu muchengeti wedu muchengeti wedu hariruya For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.